pane zvinhu zvimwe zvatinoita zvinoita kuti vakadzi zvisingatomboiti kuti tigare takaudza varume chero ukagumbuka sei. Handiti maona nokuti varume ava vane mwoyo yakapwanyika, vane mwoyo iri soft, vanorwadziwawo. Handiti maona vane zvinhu zvokuti chero ukataura sei, chero ukarwadziwa sei usafa wakazvitaura. Handitika the likes of imboitawo murume, chimboitawo semurume so agara murume nechekare. Handiti dei anga asiri murume ungade usina kumbovhera wakamugamuchira kuti akuroore. Handitiona so sometimes varume vanenge vane matough decisions avanenge vachida kuita vari vega. Munofanirwa kuunderstand that sometimes varume havaacti the way atoda kuti vaacte isusu, havafungi the way atoda kuti vafunge isusu. Handiti if there is a problem, sit down and talk. Handika come to an understanding. Handiti the fact that yekuti haasi murume yekuti murume, handiti he must not act like one murume. Ndoda kukudzai guys cheko cheko, even zvikara zveshuba zvinozviti isusu takangwara pane pazvinotizawo neupenyu hwavo, pane zvazvinotizawo neupenyu hwavo. Kumuudza kuti hausi murume zvinokrasha ego yavo zvekudaro. Kuudza murume number 2 varume vawakarira navo paupenyu hwako, such information is very very irrelevant to him. Hakuna murume anoda kuudzwa varume vawakavata navo ivavo. Handiti anobva atokutarisa differently, hatazokuoni nenzira yakafanana. Past yako is your past, haifanirwi kusangana nezvinhu zvako zvinenge zviri mumba. Handitika don't ever tell your murume uchimukombera nemumwe wavanhu vavata navo. Number 3 usafa wakatarisira murume wako zvokunyangotasa pasi. Handika no one has the power yekuti achese kuti ndiri kuenda kupi ndiri kubva kupi. Handiti usafa wakaudza murume wako kuti kumutarisira pasi zvokumuudza zvokunhamo yekumba kwavo kwaanobva kuti kumba kwenyu kune nhamo nezvanga zvakadai. Hakuna munhu anochuzwa kufamily yaanoberekwa. Handiti it's wrong kuti kana motukana unoshandisa past yekumba kwavo kana background yekumba kwavo kuti umutuke nayo. Handitika pane pambo kuti tinozokumbira regerero after tadaro, but apology yoyo inenge yakatooma kuti abvise mukati muupenyu hwake. Handitika ende usafa wakada kukombera murume wako number 3. Handika zvawaitigwa neex yako kuti ex yangu inini yaitira zvakadai, so ex yangu yaitira zvakadai, wona iwe hausokwanisa kuti udai. Don't ever tell murume wako zvati zvinoaffecta self esteem yavo. Handitika usafa wakatari kuda kukombera murume wako neumwe munhu. Handiti if ex yako was good enough, ungade usina kumusiya, ungade wakaramba uinaye uchigara naye, and or you can still go back to your ex. Handitika and musafe makaforsa ma relationships kuti afanane neyaningi, because every relationship ine zvayo inomirawo yega. Handika it's unique in its way. Handiti takuenda pa number 4 5. Handika usafa wakabhodishema murume, ane kadora, kadora kaya. Inyaya yekadora iyi inova destroyer zvekutodaro. Handiti maona kana usingasadi munhu move on respectively. Don't ever body shame murume wako uchimuudza zvinhu zvemubhurugwa, hazvinakidzi. Handitika number 6. Handiti kana uchida kubreka nemurume wako, handiti uchida kusiya murume usatanga wamuhurira uri paari, chingotanga wabuudza buda pachena. Handika then tell him kuti ina handichakwanisi, then motangira ipapo moparadzana. Usahure uri paari. Handitiona usahure uri paari. My relationships na marriages, they are full of ups and downs. Hakuna marriage iri perfect. Find a way to resolve all these things. Don't ever threaten murume kuti inini ukazondisiya uchiona chakati, inukazondisiya uchiona chakati. Handimaona kana wafunga kuti uda kusiya chingomove quietly. Kana wada kuti number 7, kana wakukumbira regerero kumurume wako kanganisa chinhu, don't say I am sorry but. If you are really sorry, there is no but. True apology handitika is when you make someone feel better. Paunenge uchikumbira regerero papai. Vakadzi vazhinji tinowedzera but at the end of sorry dzedu. Kana uchida kuti sorry yako ingoti sorry wosi yakadaro. Handitika ngatidzei kuapologize respectively kana tichiapologize kuvarume vedu. Handitika ngati apologize zvakaya zvine respect. Kana uchida kuzoexplaina, let the explanation come later. Handitika munoziva rudo rwakanaka kana muchida namuse muri 2, rudo rwakanaka kana muchiwirirana, rudo rwakanaka kana muchicompromise. Vakadzi ndatingati avoidei kuita tumwe tunhu tunoita kuti tizvikanganise. Hatisi kurwaba, ndiri kungoti tionesane.